handizivi hangu pamwe ndingaresa kutaura kana kuti ndingakanganisa ndikanetsana nevanhu vezanu PF. Asi ndiri kuti kuvanhu vezanu PF pane zvinhu zviviri zviri kuitika kuna purezidendi wedu. Chinhu chokutanga ndechekuti kana vasati vakupenga vakurwara. Chechitundo chokuti zvimwe tingati kupenga iye munhu achimboendawo hake pamweya ombotaura nendimi asi wozokanganwa kuziva kuti ndangachitaura kuti chii. Trababras Trikadosho meaning yacho vanoti inoreva kuti mabhunu dzokerai kumusha kwenyu, dzokerai kwamakabva. Ndo meaning yaTrabablas Trikadosho. Right. Trabablas Trikadosho havazivi kuti ilanguage ipi inotaura kuti Trabablas Trikadosho. Havazivi kuti chirudzii chinowanikwa kunyika ipi, but meaning vanoiziva. Vakomana taakutongwa nemurume mukuru. Havazivi kuti inowanikwa kunyika ipi, havazivi kuti but meaning vanoiziva. Meaning to say vanomboenda pamweya vobatwa nendimi dzimwe dzavasingazivi. Ameno taakutoda kutenga kurisecha worldwide kuti nhai vedu wende vapiwo vane language ipi, vane language iyi, kana kuti pamwe yakabva kudenga. Ameno zvikanzi zvaidumidzwa nani, zvikanzi zvaingouya somweya. Aiwa komana, vamana musaita nyika ine zvinhu zvakadaro wakomana. Regai mudhara andozorora uyo wakomana, zvimwe zvinhu musadaro wakomana. Uyu mudhara akukodzera kundozorora ari papurazi achiitira vana ngano. Ndo zvatoshuvira varume. Izvi zvamakuita zvokuramba makabata mudhara uyu nekola kuti tonga tonga, aiwa maakumushungurudza. Tarisai munzi wakomana, izvi handisi ndakamisa muromo make ende hazvisi zvokuedhitira izvi. It's live. Zvamunonyatsokutaura wemi, zvamunonyatsokuona. Ameno aimuinterviewa mukadzi uyu ari papa kuti ndiani, kuti naye president mazita aya atinongonzwa. Meaning to say imi muri kufarira kuti Trabablas trapa muchizvinyuka zviuno muchindotamba paTrabablas, but otherwise it's a shouting. Takambotaura isi kuti it's a word patakamboritsvakawo zvedu isu anotsvaka, takamboriwana riine chituko mukati. Harisi vara rakanaka ratakaadumidzirwa. Rinoreva kuti muri mastupid. Saka vanoreva kuti mastupid hatizi kuti ndivanani, because isusu kunoku varungu vakasoenda kudhara, hatisina varungu muno vanotitonga. Saka ari kunzi stupid apa ndiani? Imi munoramba muchitsvikidza muchiti 2030 ari kunzi stupid apa nebhoza. Baba vatitaridza kuti havazivi kuti zvinorevei. Baba vabuda pachena kuti Trabablas Trikadosho zvinongoreva kuti mabhunu dzokerai kwamakabva, but kuti chirudzii havazivi. Kuti waidumidza zvaita sei, makazvinzwa nani? Ivo vakati zvaingouya mumusoro, kwete kuuya nomumwe munhu. Hapana aiuya neplate wozvitaura kuti izvi zvaingouya. Vakomana musadaro wakomana, vakomana musadaro wakomana. Hazvinyadzisi here izvi vakomana izvi kana taakuzvitarisa? Hazvinyadzisi.